Mwari waTobias Gutu niniwe ndinomuda mushure mekunge mukomana aisa mubhedha wake pasocial media. Vanhu vakati mubhedha uyu unenge kofini. Madam Bose naMofela vakaona zvakafanira kuti vamudane vamupe bedroom suit, headboard, mubhedha, vakamupa zvakare wardrobe netumwe twakadaro kuti mubedroom make mubve maita all that. Imikani mamwe macompanies vabva vangobvuma kushanda nemukomana vese well wishers, they came forward vakamuitirawo zvinhu zvakanaka. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. Vebhamlo vati ivo vari kuvakira mukomana imba one bedroom yake, dining yacho, kapatio panze kuti agowana kuisa bedroom suit yake zvakanaka. Mai maketeni vati panoitwa zvakanaka, inini handisariri bodo, munondiziva. Maketeni kumukomana, so imba yatova namaketeni isati yavakwa. Hakuzi kubata kwa Jehovha ere uku, aiwa kubata kwa Mwari kunoshamisa. Mukoma Fagio vati tafunga kuti tiregistere mukomana Tobias Gutu ave ne company that is registered kuitira kuti makampani agogona kushanda naye, matax returns ake agoitwawo nenzira dzepamusoro. So mukoma Fagio vati one mukono wavo wekuregister company. So a lot of people, a lot of well wishers are coming through kuburikidza nekushanda kwakaita Madam Bose naMofela. Zvakanaka izvi. Manetizens ari kufara zvikuru. Kwatanga Chaplain Phiri vakati Tobika tiroora tipemberere, tidye makeke, titambe muchato. Nyasha idzi Mwari dzekuisa masmile pamafese evanhu ndodzidawo. Thank you Madam Bose. Zvakanaka izvi soko. Mwari anodzosa vanopa vamwe. NdiMwari vanoita minana kune vakazvidzika. This is beautiful. Zvataurwa na Sister Cynthia Nare nevamwe vanoita creator content vari kuti God blesses the hand that giveth. Philanthropy yacho inobva yanakidza kunyanya kana vanhu vachiita empowering each other. Uku Maijilimba vari kugara pasofa ritsva. Guys, chero kanzi zviri kuitigwa cloud kurufuko kwadzana vakasvika zvakare vakasenga magroceries. Guys, chero cloud yacho kana ichidai, aiwa ngazvirambe zvichiitigwa cloud, munhu wese agogonawo kubudirira. Tinotenda Madam Bose, totenda zvakare naMofela. Dai vasina kuzvibvumira zvinhu izvi, aiwa zvisina kumboenda out there. You have seen kuti Tobias chero ari kwaGutu ikoko, he believed in himself and he told himself kuti this is a big brand and ndicharamba ndichiposta. Thank you guys so much for watching, and please don't forget to like, share and subscribe.